Makadi hama neshamwari muna Kristo, ini ndinonzi Sema Garuwa. Nhasi ndauya nechidzidzo chekuverenga ndima dzemubhaibheri. Nhasi takanangana naJona chapter 1 verses 1 kusvika pana 12. Jona chapter 1 verse 1 kusvika pana 12. Teererai ichiverengwa. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti, simuka uende Ninevhe, riya guta guru, undoriparidzira, nokuti kuipa kwavo kwakwira pamberi pangu. Asi Jona akasimuka achida kutizira Tashishi abve pamberi paJehovha. Akaburukira Jopa, akawana chikepe chakanga choenda Tashishi. Akabudisa mari yacho yokufamba ndokupinda mukati macho kuti aende navo Tashishi abve pamberi paJehovha. Asi Jehovha akatuma mhepo inopenga pagungwa. Dutu guru rikamuka pagungwa, chikepe chikashumba kuputsika. Ipapo vafambisi vechikepe vakatya, mumwe nomumwe akadana kuna mwari wake. Vakarashira mugungwa nhumbi dzakanga dziri muchikepe kuti vachireruse. Asi Jona akanga aburukira mukatikati mechikepe, akavata pasi ndokubatwa nehope chaidzo. Ipapo mwene wechikepe akauya kwaari akati kwaari, nhai iwe muvati, wakaita seiko? Simuka, dana kuna mwari wako, zvimwe Mwari angatirangarira tikasaparara. Zvino mumwe nomumwe wakati kushamwari yake, uyai tikande mijenya, tizive kuti njodzi iyi yatiwira nokuda kwaani. Papo wakakanda mijenya, mujenya ukabata Jona. Zvino vakati kwaari, chitiudza hako kuti njodzi iyi yatiwira nokuda kwaani. Basa rako ndereiko? Wabvepiko? Nyika yako ndeipi? Uri worudzi rupi? Iye akati kwavari, ndiri muHebheru, ndinotya Mwari wokudenga, akaita gungwa nenyika yakaoma. Ipapo varume vakatya kwazvo kwazvo, vakati kwaari, chinyiko ichi chawaita? Nokuti varume vakanga vachiziva kuti anotiza pamberi paJehovha, nokuti akavaudza. Zvino vakati kwaari, tichakuiteiko kuti gungwa ritinyararire? Nokuti gungwa rakaramba richinyanya kupenga. Iye akati kwavari, ndisimudzei mundikandire mugungwa. Ipapo gungwa richakunyararirai, nokuti ndinoziva kuti dutu iri guru rakakuwirai nokuda kwangu. Aiwa, apa ndo panoperera chidzidzo chedu chekuverenga ndima dzemubhaibheri, patanga tichibata Jona chapter 1 verses 1 kusvika pana 12. Aiwa, Mwari akuropafadzei, akukomborerei. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvidzidzo zvokuverenga ndima dzemubhaibheri. Neni wenyu Sema Garuwa, ndatenda.